ndakutonzwa kuneta shamwari. Nyaya yekufamba ika ndaifunga kuti zvinenge zviri nyore because tajaira. Nyaya yekuita 10,000 steps pazuva haisi nyore. Ai ndarwadziwa. Dati kama jaira girls. Kufamba unorwadza. But ndiri mudiki unoza ndaifamba ndichimhanya. Vanhu vekumusha kwedu vaigara vachitaura kuti mukomana anogara achimhanya everyday achadonha mapapu. But tafamba hedu mafera maita akakoma shamwari. Kondaita sei futi? Kuti green, kuti blue, kwakuti yakaita off grey ya. Kwakuzoti manengirini blue. But kufamba just exercise inodiwa kuti ndimeche futi. Zvimwe zvinozonyanya. Okay, mirai munzoona ikumecha kwandakaita. Iyi green handitika, yakaita light green. Zvoda unomeshana negrey. Grey off yacho yamataura iyoyo. Then blue to blue. Amwana ni blue to blue. Takatomecha. But ndangopfeka ndisina kutombozvinga zvekumecha zvine zvitongori mandiri. Asi munonibvunza nyaya yekumecha yemakamecha. Ndakamecha. Mutaura yetinzi. Iyi yakaita blue green. Blue green? Iyi blue. Then boots dzakaita blue and sort of. No, boots zenyu blue here. Idzi dzaimbowa blue idzi.